vakanyi vese vakarasika nekuvaunza wamuponesi. Soko raJesu kutaurira uya kuneni iye ati. Endakure kumakomoyo unzai wafambi kumusha pinza mdanga namsuponesi Jesu nyenye yabayiwa Vakanyi vese vakarasika kuvaratidza kuna Jesu kutungamira muiyo nzira yeruponeso neupenyu. Endakure kumakomoyo unzai wafambi kumusha pinza mdanga remuponesi Jesu nyenye yabayiwa ndizo ndinoda ngekuti Jesu vandidaidza kumtevera kuvabatsira vakarasika nekuna Jesu kuvaunza. Endakure kumakomoyo unzai wafambi kumusha pinza mdanga remuponesi Jesu nyenye yabayiwa Endakure kumakomoyo unzai wafambi kumusha pinza mdanga remuponesi Jesu nyenye yabayiwa toda kutenda Mwari watitendera kuti tisangane nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerikudzo nekuti mbiri nerikudzo zvakafanira iye. Tisati taenda kure ngativei nenguva yekunamata. Baba wedu namuponesi musiki wedenga nepasi, toda kutendai. Rumbidzwai nekusingaperi nekuti mbiri nerikudzo zvakafanira imi. Patava kutaura tokumbira kuti nyasha dzenyu dzingatirindire muzita raJesu tinonamata. Amen. Toda kutenda Mwari watitendera kuti tisangane nyama nemweya zviri pamwe chete. Ende mukati mezuva ranhasi ndisati ndatanga, regai nditange ndaverenga mukati mebhuku razvirevo chitsauko ndecha12 pavhesi ya10 na11. Zvirevo 12 pavhesi ya10 na11. Rangu bhaibheri rinoti, wakarurama ane hanya neupenyu hwechipfuwo chake. Pabatei, hanzi wakarurama ane hanya neupenyu hwechipfuwo chake.
regai ndidzokorere. Ndoda kungotaura zvangu tichienda mberi mbichana ndoziva kuti vana vangu dzenyu dzinopanana moto ende munondibata mune zvakanaka. Bhaibheri ratanga richiti wakarurama ane hanya neupenyu hwechipfuwo chake. Zvari kureva ndezvekuti izvo ukasvika pagedhi remunhu akarurama, imbwa yake, health yayo inokutaurira kuti panogara munhu akarurama. And assessment yaunogona kuita pambwa inogona kutaura status kana kuti spiritual status yemuridzi wembwa. Ndiri kungotaura zviri kutaurwa nebhaibheri. Imimi imbwa munodziziva. Kune dzimwe imbwa dzekuti ukaiona unoshaya kuti vanhu vari kuichengeterei, because kana pane imbwa iri kutambudzika, iyi imbwa inenge iri pamba ipapo. Dzimwe kuti nyangwe kakujambira inotosemesa, ndonge dzichiri neenergy yekujamba. Asi munhu anenge akadzichengeta achitodaidzira kuti ndine mbwa dzangu 4, but unyatsoona kuti kana pane imbwa dziri kutambudzika, imbwa idzodzi. Ende ndiani aimboziva kuti imbwa inogona kurarama isina kana kutombogwenderedza mabhini. Haisi tsika yemba yekugwenderedza mabhini, but inenge ichingoratidza status kweyabva. Saka bhaibheri pana paratizvo kana munhu akarurama ane hanya nyangwe nechipfuwo chake. Ndoda kuti mwana wangu ndimbokupa seexample. Tomboti une boyfriend yako, yomba yati izvo ndiri kuya kuzokuona mangwana, ndoda kuti tiende kuwalk, saka ndinouya nembwa yangu. Yomba yauya zvechokwadi ine mbwa iri pacheni, asi kambwa kacho kakaonda zvekuti izvo kari kuita kudzedzereka, kari kutadza kufamba. Hamene kuti iwo unofungei pamunenge muchifamba muchienda kuwalk nembwa? Ungamuti here, John, chienda kumba unosiya imbwa kuti tigofamba. Nekuti zvinoitika akaenda kumba akanosiya imbwa, mukatanga kufamba, vanhu vanoona kuti muri vanhu kwavo. Asi kana muchifamba makabata imbwa yenyu, kamuondero kembwa kanoburitsa pachena kuti vanhu ava imbwa yavakasunga necheni, matambudzikiro yairi kuita inoratidza kuti havasi right. Saka kana bhaibheri riri kuti izvo assessment yemunhu akanaka unogona kuiita nyangwe pambwa yake. Ndo zvitaurwa nebhaibheri, hansini nini ndiri kuzviita. Zvoreva kuti uti munhu ari right, hazvinei nekuti atenga pizza, hazvinei nekuti aisa foni airtime, hazvinei nekuti anodhiraivha mota yakanaka. Vari kuti izvo imwe assessment yaunogona kuita iassessment yebackyard, iassessment yecloset isina anoda kuvhura. Zvikanzi kana ukanaasesa backyard, inokutaurira kuti panapa tigere nemunhu akarurama here kana kuti tigere nemunhu asina kururama. Ndorangarira pandakatanga kutenga imbwa, chinhu chekutanga chandakaudzwa kumba ndichitenga imbwa, ndakaudzwa namadhamu wangu zvikanzi muzive kuti imbwa haisi muvegetarian. Saka kana wada kutenga imbwa usazoti izvo nekuti iwo haudyi nyama, imbwa haichadyi nyama. So by the end of the day, maconditions anodiwa nembwa chikristo kumbwa kuti ipiwe nyama yayo. So by the end of the day, ndoda kuti muzvinzwisise kuti investment inoitwa nemunhu pane zvinhu zvake inoratidza, or it's an index to the heart of that person. Ndozvitaurwa nebhaibheri. Chepiri, hanzi asi tsitsi, ndichiri pavhesi 10, dzewakaipa ihasha. Pekutanga pavanzi wakarurama une hanya nyangwe nembwa yake. Ndorangarira munebhodhi yatakambogara kuchitungwiza uko, pakauya vamwe vainzi vana Linda vakanga vachangobva kubhuruwayo. Saka vachabva kubhuruwayo vakauya nembwa yavo, ndokumva imbwa yatsikwa nemota. Pakatochemwa, akachema musikana achichema imbwa. Isi takashamisika, because imbwa taingodziona dzakatsikwa nemota zvokuti kuti pane munhu angacheme imbwa zvakatishamisa. But by the end of the day zvaiburitsa attachment yakanga iri pamunhu nechipfuwo chake. Saka bhaibheri rikuburitsa pachena kuti izvo munhu ane hanya nezvinhu ane attachment kunyangwe nezvimwe zvezvinhu zvamunofunga kuti hazvina basa. Saka pazvinhu zvisina basa unoona kukosha nekusakosha kwemunhu. Zvikanzi asi panapa manje hanzi chinozonetsa manje ndechinoti izvo asi munhu wakaipa tsitsi dzake ihasha yekuti by the end of the day munhu akaipa hanzi paanokuitira tsitsi. Ndosaka muchiona kazhinji kacho pamunhu akaipa
anofunga kuti ari kukuitira favor. Kuna vamwe vanhu kuti kana uchitofamba naye anofunga kuti kana iwewe ndiwe unoita loss ukarambana naye. It's not a two-way. Saka by the end of the day kana achitaura newe iwewe anotaura in a way yekukuburitsira pachena kuti haufunge, yekukuburitsira pachena kuti pfungwa dzako dzakazorora, zvekuti in this particular relationship you are living to prove kuti pfungwa dzako hadzina kuzorora. You are living to prove kuti dzinopanana moto. Asi label wakatoisirwa kare nemunhu uyu yekukuratidza kuti iwewe haufungi. Saka uripo kumuratidza kuti ndinofunga. Saka upenyu hwako hwese you will be trying to prove kuti unofunga. Asi Bhaibheri riri kuedza kuburitsa pachena panapa kuti kuonekwa usingafunge, kuonekwa dzisingapanane moto, kuonekwa usinganzwisiswi, zvinoratidza kuti mind iri kukuasesa, iri kutoti kugara newe kwandiri kuita, kukuchengeta kwandiri kuita, kudanana newe kwandiri kukuita, ndiri kutokuitira tsitsi. Otherwise you are not here by qualification, you are here because yekuwanda kwetsitsi dzangu. So iwewe manje ndo vari kutaurwa panapa kuti izvo anokuitira ukasha, ende mukukuitira ukasha ari kuti ndiri kukunzwira tsitsi. Anokukomanda nyange kudaira foni, unenge uchamhanya kunoidaira usina kupfeka, unenge uchamhanya kunoidaira une sipo kumeso. Iko zvinezvi wakutogeza foni yako unayo mubathroom, ende chinoita kuti ugeze unayo mubathroom inyaya yekuti vaunodanana navo vane mibvunzo yakawanda kana ukasadaira foni yavo. Why? Pamusana pekuti iwewe uri munhu ari kufevhegwa, utori chikwekwe chakarembera pavari. Saka unofanirwa kusakomblena nyange ukanayiwa nekuti chawakavinga iropa, ende ropa tiri kukupa. You are a parasite and remain like that, and I am doing a favor by keeping you on me. Ndiri kutaura zviri kutaurwa neBhaibheri, handisati ndataura. Ndoda kuita kuti tisangane vanangu, kuti Bhaibheri patinotaura nenyaya yekutenda, Bhaibheri patinotaura nenyaya yechikristu, chikristu nekutenda toda kukuseparata nekupusa. Nekuti Bhaibheri, vanhu vanoverenga Bhaibheri ndosaka zvichinzi kutya Jehovha ndokuvamba kwenjere. Pamusana pekuti Mwari paanonyora Bhaibheri, akanyora Bible in such a way yekuti izvo it says the same thing kuna anotonga naanotongwa. Saka hakuna warinosvika richinzwira tsitsi. Munoziva Bhaibheri rakafanana nekuti David anoisa pachena kuti tsamba yakanyorerwa ini. Unoziva ukanyora tsamba uchipopota, wedha yazosvika kumba ambuya varipo, hairegedze kupopota nekuti yabatwa naambuya, hairegedze kupopotwa nekuti muramu aripo, hairegedze kupopota nekuti situation yazochinja. Tsamba inongosvika ichipopota semapopotero avo. Saka ukarekodha meseji yako panapa uchipopota, mukadzi wako akaidaira ari kubasa inongopopota, nyangwe pana bosi wake inongopopota, nyangwe pana baba inongopopota, nyangwe pana mai inongopopota. Anotozokurumidza kuidzima asi kupopota kunenge kwanzwikwa. Why? Nekuti meseji kana yatoenda yakafanana namessenger, haichinje tone, haichinje meseji, inotaura sezvazviri. Ndo zvakafanana neshoko raMwari. Shoko raMwari rakanyorwa without respect for sinners, without respect for any man. So by the end of the day rinotipa njere panguva yekupiwa njere. So ndiri kuti pandiri kutaura nemi vanangu, ndoda kuti muite assessment dzenyu mugoona kuti pane zvinhu zvese zvandiri kutaura, zvandabva kutaura, iwewe yaunoti relationship yakamira sei. Iwewe unofunga kuti anoshaya sadza rembwa achaona rako here. Right. Reka ndimbosiyana napo ndimboenda pamberi. Ndimbotanga ndaverenga pavhesi ya11. Hanzi anorima munda wake uchave nezvekudya zvizhinji, asi unotevera zvisina maturo anoshayiwa njere. Saka inzwai munzwe, Bhaibheri riri kuti izvo, those who follow things that do not make sense and try and knock sense into something that does not make sense are not improving that which does not make sense,
asi ivo vakutoshayiwa njere. Zvikanzi saka measurement yekupusa inoburitswa pachena nekuti iwewe unoignowa mared flags ofunga kuti uchaachinja kuti zvive zvimwe zvinhu zvakanaka zvakarurama. So by the end of the day ndo mavhesi andinoti pandinopindura mibvunzo yenyu vapana ndoda kuti muapake mumusoro, mugare nawo mumusoro muchiziva chinhu ichi chekuti izvo munhu akaenda kunorara akamuka paanorara pakatota ari iye apatotesa. Hazvireve kuti vari kuita maune, zvinongoerekana zvaitika. Vamwe vanotorota vari kuchimbuzi, wanikwe havako pavanomuka, vanenge vane shungu yekutomuka kuenda kutoileti, asi kumuka kunoshayikwa pomuka pakatota. Kana vamuka hativaabuse, kana vamuka hativabatire bhandi, kana vamuka hativatuki. Tinoziva kuti that's their helplessness. Asi hazvichinje kuti ukati nhasi manheru kwaakuda kurarwa oti ndoda kurara navo kuti uvashove kuti iwewe you are not abusing them, kuti uvashove kuti you are accommodating, kuti uvashove kuti you are loving. Unofanirwa kuziva chinhu ichi nekuti you are loving, nekuti you are accommodating, nekuti you want to be nice. Hazvirevo kuti pamuchanorara pachamuka pakaoma. Zvazvinongoreva ndezvekuti pave nezvinhu zviviri manje zvakuchiabsorva mvura yake kana arasa. Magumbezi kana asaturated imwe ichaabsorbwa nemapijama ako. Saka munomuka iwe wakatota nemagumbezi akatota, iye agara ndo magariro ake. Chirega kuzoti iwewe chandiri kukuvengera kuzototesa ini, because nyaya yekutota yagara ichizikana. So bhaibheri riri kuti njere manje dzekuwirirana nemunhu akadai ndedzekuti iwewe handikupopotere, iwewe handikutuki, iwewe handinei newe, asi iwewe mukoma neni hatisheye mablankets, nekuti ndoziva kuti mvura idzi handidzide pamapijama angu. Ndo kunonzi kuchenjera. Asi manje kufunga kuti your presence in a situation that is normal will normalize the situation. Shamwari, kusafunga according to what the Bible is saying. Saka ndoda kuti murambe makapabata ipapo patiri kuenda ndichipindura mibvunzo iri pano. Mubvunzo wekutanga uri panapa uyu wandobvunzwa nemunin'ina wangu ari kubvunza kuti chivi here kuita chirasta, sei chechi ichiramba chirasta. Inipe kuti chechi iri kuramba chirasta hapasiripo pandichapindura, because handifunge kuti chechi inoramba chirasta, asi vanhu vechechi vanogona kuchiramba dependent nepamuri. Saka ngatisiyanei neipapo. Ndoda kuti ndipabate, ndoda kutaura nenyaya yechirasta. Imimi ndoda kurangaridzai vanhu vari kudzimba uko mugere chenyu kunzwa nekuona kwete kupindura mibvunzo. Handini ndakutaurira kuti wabvunzwa inini, saka inini ndinopindura nemaonero angu. The fact yekuti iwe une rasta kana kuti hauna, hatisi kutaura nezvako panguva ino, tiringopindura uyu abvunza mubvunzo ndiri ini. Saka ngatiwiriranei ipapo ende tisapesane imimi neni, nekuti handisi kutaura rasta dzenyu, ndiringotaura rasta iyi. Munin'ina rega nditi so bamnini, rasta dziri pakawanda. Ina handiziva kuti munoreva ipi. Kune rasta dzamuri kutaura hanzi vakuru vedu vakudhara vaive nerasta, ndozvamataura pamubvunzo. Dziya dzaikonzerwa nekushaya kamu. Tofanirwa kudzipesanisa kuti kune rasta yekushaya kamu inokonzerwa nekushaya. Kwoita rasta yekuti munhu anotoenda kunomonesa musoro nekuti ndo zvaari kuda, achitougeza uchitoita smart. Kwoita rasta dzekuti izvo kune munosvuta mbanje mese, saka nguva yekugeza hamusisina, saka munongomona. Saka rasta yenyu imimi inenge ichinzwisa tsitsi, wakaiputira nechimwe chiheti, idzatingati muchikaranga
isusu kuchikoro taidziti rasta urombo. Kozoita imwe rasta yekuda kungozikanwa iyeya yechihadhi. Handizivi kuti iwewo rasta yauri kutaura nezvayo parasta idzi ndeipi. Ndoda kuti upabate, because chinonetsa ndechekuti ndikati rasta iri right unozondinzira rasta urombo, ini pamwe ndanga ndichireva rasta yakagezwa. Zvinoda kuti tinyatsomecha kuti rasta yauri kunditaurira ndiye kutedzera Bob Marley here kana kuti irasta yaunzwa nemindset ipi, because it is the mindset inozotaura zviri pamusoro pako. So by the end of the day, the mindset that is behind the rasta is what I am discussing here. Asi chandoda kuti ndikuudze ndechinoti, regai ndikupei muenzaniso. Ndakambonzidziswa nevamwe madhamu vainzi Mandimika, handizivi kuti vachiriko here madhamu vangu ivavo. Ende pavakandidzidzisa grade 5 takangopinda vane pamuviri. Kana pane gore randakamborohwa kuchikoro igore iroro namadhamu ivavo, hapana musi waipfuura ndisina kumborohwa. Ende pambacho ndasingatozivi kuti ndiri kurohwerwei, nekuti ndaingonzi ndiri kuita noise, nepamwe pacho pandisiri kuziva kuti ndanga ndichiita noise. Asi zvaitika manje ndaiva ndine chikwata changu, vana Dennis nana Jose vataigara navo. Saka mistress vaiti vakangopinda, indainzi shoti, vaiti vakangopinda muclass muchiitwa noise, vongodaidzira kuti shoti and company. Kana vachiti shoti and company vaireva Dennis naJose. Vaingoteera kumashure tonorohwa, ende vasina kana clue yekuti vari kurohwerwei. Chavaingorohwerwa ikambani yavakanga vachifamba nayo, yakanga iri pamwoyo waticha ane mimba. Ndo zvakafanana nemaonero anoita vakuru chirasta. Ndechekuti izvo kune vamwe vanhu vakaita rasta vasina kuita nemazvo. Kwoita vamwe vanhu vakaita rasta ndokuramba chikoro. Kwoita vamwe vanhu vakaita rasta ndokuita mbiri yembanje. Kwoita vamwe vanhu vakaita rasta ndokuita mbiri yekumitisa. Kwoita vamwe vanhu vakaita rasta ndokuita mbiri yekuridza magitare vachiramba kuenda kuchikoro. Saka vadaro vanhu ivavo, iye zvinezvi wakungoti ndikada kuita rasta wakangofanana nekuti wajoina kambani yashoti. Saka mai vako vanenge vachingoti shoti and company, because mbiri yaunozikanwa nayo ndeye noise. So by the end of the day, ndoda kuti ndikuudze vanhu vanolebla zvinhu zvichienderana nevanhu vavakamboona vachirarama saizvozvo. Saka chinozongoitika ndechinoti kana zvadaro manje vanongotora vanhu vese vovaisa mugrupu. Ndosaka mainzwa chinzi kudhara munhu vari kuridza gitare matsotsi. Why? Kwaive nematsotsi aibira vanhu pambari, aiswera achingoridza gitare, kana yangu vekuba voba voita kunge bhizinesi ravo kuridza gitare, asi hazvisirizvo. So by the end of the day vanongotorwa voiswa muchigrupu. Saka nyaya yekusunga musoro, nyaya yekuita mhotsi handipo pane nyaya, asi vakanga vachiita ndo vakapenda the wrong picture. Ukatarisa vana Samson chai anototaurwa kunzi akanga ane mhotsi. Samson aitove nechirasta, asi by the end of the day akanga achishandiswa naJehovha. Zvoreva kuti dei Samson akaramba achingoteedzerwa nevanhu vese vaitya Mwari, chingadei chitori mbiri kuita chirasta, but chakazovhiringika pamberi apo. Saka it's a question of perception, but it's not a question of morality. So by the end of the day, people will see you dependent nekuti umwe rasta wavanoziva aiita nezvei, kuti umwe akanga akasenga rasta akanga ari chii. Saka kana uchinge waisenga usazofamba uchitsanangura, vanhu vatori nedefinition iri dependent on what they have in their subconscious mind of a rasta. I hope you get what I mean. Therefore, it is up to you now to make a decision and to classify yourself. Ndofunga yafai tosiyana nayo. Regai tiende pane yepiri. Yepiri panapa ndimainina kana kuti ndiana ndimainini ndofunga vari kubvunza kuti vana sisi vavo kana kuti sister yavo. Sister yavo ine mukomana yadanana naye kwemakore mazhinji. Saka mukomana akuda kuroora
but sisi vari kuti havachada. Saka vari kubvunza kuti ndobatsira sei sister yangu kuti iroorwe. Chandoda kungokuudzai mainini ndechekuti kana imi mukomana wesister yenyu maona kuti anoita, kana imi mukomana wesister yenyu maona kuti izvo iasset, kana imi maona kuti mukomana wesister yenyu ndo anonzi zvinhu kwazvo panyika pano, roorwai. Haikonai kumanikidzira munhu kuroorwa nemunhu. Muzive chinhu ichi, sister yako ndiyo yakauya nemukomana ikati ndiye mukomana wangu. Sister yako ndo yadzoka ikati mukomana uya wandakambokuratidzai handichamuda. Kana makaona zvichimeka sense achikuudzai kuti ndomuda, ndazvikumekereiwo futi sense akuti handichamude. Muzive chinhu ichi, ari kuroorwa ndiye. Haasi kuroorerwa makore aanga ari murelationship, ari kuroorerwa compatibility. Kamudananirano kaanoita ndiye anokaziva, kamuitiro kemukomana pakavanda ndiye anokaziva, zvavanotaurirana nemukomana ndo vanozviziva, ngonono dzake ndivo vanodziziva. Kana ati handichada, haachada. Munofanirwa kurispekta choice yemunhu, morispekta decision yemunhu. Musati kana mada chinhu vanhu vese vachide. Kana mada kuroorwa, munhu unofira kuti imimi munoda munhu. Hakuna munhu anofanirwa kunoroorwa nemunhu nekuda kurispekta imimi. Moziva kuti imimi pachinhu ichi muri vavokeri. Mutambi webhora ndeumwe chete, ende mutambi webhora haachadi. Kana asingadi haachadi. Imimi zivai kuti haachadi. Ndofunga yafai. Imimi munopfimba, muzive chinhu ichi. Haikonai kuti kana marambwa moenda kuna mai vemunhu, kana marambwa moenda kuna hanzvadzi dzemunhu, kana marambwa moenda kuna sisi vemunhu kuti vakutidzire moto wadai wazvidzimira. Kana muchiri kudanana nemunhu, itai zvinoita kuti mudiwe nekusingaperi. Kana muchiri kufambidzana nemunhu, munofanirwa kuve of value to the person wamuri kuda. Haikonai kuroorerwa kunzi vamwe vanhu vanokuonai sei, haikonai kuroorerwa kunzi mai vanokuonai sei. Remember, you are not being married by the mother, neither are you being married by the sister, neither are you being married by the brother. Uri kuroorana nemunhu wauri kudanana naye, anofanirwa kufadzwa newe. Haafanirwe kuita kumanikidzirwa kuroorana newe pamusana pekuti mai vake vanokuda. Saka uzive munhu wauri kudanana naye murelationship. Usadanane nezviri paparamita, usadanane nezviri paperiferi. Why? Pamusana pekuti musi wekurambwa uchazoti izvo imbwa dzenyu handizindi ukure wani, but haisi nyaya yekuti imbwa dzekumba kwedu hadzikuukure, kana kuti iwewe ndo wakutonzi kana wakubuda umbva wavhara gedhi, baba vangu vanokutrust. Havasirivo vari kutsvaga munhu wekuroorwa naye. You should know and identify your customer. Are your customers happy? Period. Yafai. Uyu anodanana nemusikana, ari kuti izvo hanzi musikana wacho aroda kuti ndimuroore, ini handisati ndapedza kugadzirira. Itogara tichitaura nezvayo. Handimbozivi kuti uri kugadzirirei. Uruda kutenga ndege, uri kugadzirei, uda kutenga nzou, uda kudii. Ende ndinogara ndichikutaurirai ende ndoripita kuti kana wapinda musupermarket uchiisa zvinhu mubhasiketi, usazadze bhasiketi nemari yauri kuronga kunonhonga. Unopinda musupermarket ozadza bhasiketi kana washuwa kuti waane mari yekutenga. Ndiri kurevei? Ndiri kuti kana kwauri kuti kudanana kuri kutamba, kana kwauri kuti kudanana kuri kungofambidzana, kana kwauri kuti kudanana kuri kumboona nyika, chenda unodanana nevane mindset yakadzokera kumashure seyako, ine dzisingapanane moto seyako. Ukadanana nemunhu akuda kuroorwa, iwewe usina capacity yekuroora, zvinoreva kuti wakanganisa. Ukadanana nemunhu akuda kupinzwa mukitchen, iwe usati waredi kupinza munhu mukitchen, zvinoreva kuti wairasa. Ukadanana nemunhu objective, iwewe usati waane objective, zvinoreva kuti uri kuirasa. Therefore, ari kuda kuroorwa haazi wrong. Ari kuenda pamunhu akuda kuroorwa, iye asingade kuroorwa ari wrong. So by the end of the day, watoita zvakanaka. Uye ari kukuisira pressure, ari kukuudza kuti inini ndakuda kubviswa pamusika. Zvekuramba ndichingoonekwa nepawindo nevanhu vadaita window shopping, ndaneta. Dust randaaccumulate rawanda, mileage yawanda. Tongodida road, handina kuvinga pizza, ndakavinga kuzoroorwa. If you are not ready to marry, siya munhu aende pane vanhu vaakuda kuvhara musika. Usaramba wakachengetedza vanhu
nekuti you are full of promises because they are not there for promises. Ndofunga yafai. Mind you, ndambotirorai chop hereni, ndambotirorai muchimhanya hereni. Inini ndangoti munhu make an assessment yekuziva kuti kana waakufamba uchitesta mota, mari dzemota waanadzo. Kana usina mari yekutesta mota, siyana nepaunoona magaraji aya akavhura mahwindo. Haana kuitirwa iwe, akaitirwa vane mari. Kana yako nguva manje yekutenga mota yasvika, ozosvika. Iwewe enda unogadzira dzewaya, ozhamba nemuromo uchidzisunda uchiti ndine mota. Ndo paunogumira. Asi ukada unopinda mune dzechokwadi, unozvitsvagira nyaya isina kana basa. Ndofunga yafai. Then uyu anoti izvo hanzi mukomana uyu bamuninawo, dambudziko ravo nderekuti izvo vanonzwa shungu yebonde zvakanyanya. Asi handina hangu kubvira ndasangana nenhingirikiri nemukomana. Ndofunga muri kupabata nemusikana. Bamuninava vanoda kurara nemusikana, havasati vaita havo mukana wekurara naye, but pressure yavanayo haisi kuita, iri kuvasvitsa kure. Wandifungidza pandaimbogara kukwekoko, tine mufana wedu ainzi Mako aita problem kana mwedzi uri mutete. Ndofunga munonzwisa zvandiri kutaura, kana usingazvinzwisi bvunza mai vako. Saka Mako imwe musi ndinosangana naye mutauni. Ndasangana naye mutauni, akanga akabata munoza chikavha chekumasure kweselfoni. Maselfoni anga asati ava chikavha chaicho chekumasure. Ndo changa anacho chikavha chaicho chinogara kumasure kweselfoni chaicho mumachini. Ndo changa anacho. Ndobva atondimhorosa zvikanzi mukoma muri sei? Ndikanzi hai ndiri right. Uri kutsvageko Mako? Zvikanzi izvo ndiri kuda kutenga maparts efoni. Ndatove nezvimwe zvacho izvi. Ane chikavha chekumasure. Ndokumva ndaona kuti Mako foni kana kuri kuti ifoni ichamudhurira. Because imagine wotenga screen, wozotenga battery, wozotenga paanonopedza kunotenga zvinenge zvabuda mumasure. Asi assessment zvakaita Mako manje paakandiudza nyaya yechikavha, assessment yangu yakamba yandiburitsira pachena the thought process yakanga iri muna Mako. Zvekuti kana ndaida kumubatsira, handigone kumubatsira kutsvaga maparts. Ndinomubatsira kana ndakuda kutomupa foni, ndotomupa foni. Because zviri kunetsa Mako handi maparts, asi zviri kunetsa Mako kamufungiro kaanoita. Therefore, ndo zvakafanana newe mwana wamai vangu. Chirwere chiri kukunetsa, chiri kungoburitsa pachena kuti Mako akutsvaga maparts. But handiyo problem iri pane zviri kudrive this challenge. Saka kana tikasanodhila nemadrivers acho, tikasanodhila nethought process yacho, tikasazodhila nefuel yezvinhu izvi, ticharamba tiri mumba tichikorobha. Imagine uri mumba mune dhamu rakazara mvura asi rine buri. Iwewe opota uchitora chikorobha, uchiramba uchikorobha, uku buri richiburitsa mvura, hauzorore. Asi munhu akachenjera anotanga anoti, komba zvamazara mvura iri kumbobva papi, zviri kukonzerwa nei? Tonoplaga buri. Kana taplaga buri, tochidzoka tokorobha, mumba munooma, dhamu harichabvinzi. So scenario yauri kurarama mairi mwanangu iri kukonzerwa neleakage iri mudhamu riri somewhere. Inogona kunge iri pressure yauri kuwana kubva kuway of life yako, yekuti the spiritual content in your well-being ishoma pane the physical content iri kufidha nyama. Oro zvandiri kukutaurira ndezvekuti
zvazvinogona kureva ndezvekuti munhu wenyama nezvidiso zvake ndiye ari kukura pauri, achifuela ingave nesocial media, ingave nethought process, ingave nemafilm, ingave nezvaunoona patv, ingave nekusanamata kwakawanda, kungave nekusaverenga kwakawanda, kusave nekusaziva Mwari kwakawanda. So by the end of the day, izvi zvaakubuda kwauri manje zviri kuburitsa pachena the condition yaunayo spiritually. So what you need to do is not to concentrate on this problem, is to find out whether the drivers of these are known, and if they are known, what you are doing about them. Chinja mararamiro, zvaunoona, zvaunoswera uchiita, zvaunotaura, zvaunoteerera, uimprove your spiritual process. Ukangoimprove your spiritual capacity, I am telling you, you have solved this. Saka ndiri kukumbira kuti chirwere chaunacho ichi hachidi anything else, ndo marapirwo wacho. Unoziva Mako uyu, kana uda kugobvunza vanhu vanomuziva. Umwe musi Mako vari kukembi, umwe mufana akatanga kurwara, akanga ari asthmatic, ndomba apinda muasthma attack. Unongoziva vafundisi nevakuru vecheche vakafunga kuti arohwa nezvinhu, ndomba vamuisa pakati, ndomba vatanga kumunamatira. Munhu asina kumuka chete ndimako, akaramba ari zii zvake, akarara. Vanhu vachirwisana nemweya yakaipa according to them mumunamato, vanamata, ndokumva Mako azomuka, ndokumva adaidzira akati, mufundisi. Saka vanhu vateerera, imagine vanhu vari serious, ende Mako vanomuziva kuti Mako anombokanganisa kufunga. Zvikanzi, mufundisi, chirwere chamuri kunamatira ichi hachisi kuda munamato, chirwere chamuri kunamatira ichi chinoda zviya zvekuti pa. Ndomba Mako adzokera kunorara. Akanga asingaziva hake kuti nebulizer chii, but aiziva kuti chirwere ichi neatake yapindu chaida nebulizer. Saka vanhu havana kuzoshora nekuti ndimako, vakambva vaziva kuti panapa Mako ataura zvine sense, ndokuita zviripo. Ndozvandiri ngoda kutaurira mwanangu, ndezvekuti if worship has never made sense to you, if knowing God has never made sense to you, if walking an upright life has never made sense to you, let it make sense to you if you want this type of a disease to go away. Yafai. Uyu ari panapa uyu anoti izvo ane musikana wake ane problem yekuti anokumbira mari kune vanhu vakawanda. Anokumbira mari, munhu wese asangana naye nyange akakuti ndipe nhamba dzangu anongomupa. Vamwe vaanopa nhamba vanopesera vava kumunyenga. Iyoti izvo no, but that is not what I meant, ndakangofunga kuti ndeve kuchechi, ndosaka ndakavapa nhamba. Saka nhamo yake yekutanga anopa vanhu nhamba, nhamo yake yechipiri anokumbira mari. So ndoita sei? Ndomubvunzo uri panapo. Ndorangarira ndiri kukwekoko, ndakamboshanda neumwe murume ainzi Sheki. Sheki anonditi nini umwe musi, zvikanzi vaMachando ndakambofurirwa ndikasvuta mbanje. Saka aimwa doro Sheki. Saka hanzi musi wasvuta Sheki mbanje, akapinda mubhawa ndokugara pasi nevamwe akumwa doro. Mbanje ndomba dzatanga kutonga manje mumusoro, apa dzasangana nesheki. Saka anoti izvo ndakagara, hanzi ndainzwa vanhu vachindidaidza. Saka aiti kana akagara akatarisa uko, onzwa munhu achidaidzira kuti Sheki, yomva ati he. Achipedza kuti he kusaidi konzwa munhu wacho ane kusaidi kuSheki he. Saka akangopedzera he because iye ainzwa achidaidzwa. Saka vanhu ndomva vachitanga kuzvibvunza kuti chii chiri kunetsa naSheki. Asi chakaitika chakafadza ndechinoti akanga amupa mbanje akazviziva kuti apa hapana imwe problem iripo. Sheki dambudziko rake ndere mbanje. Ndomva ati no,
uyu munhu chirwere chake ndochiziva, mirai ndiende naye kumba anorara. Why? Because aiziva kuti zvaakuitwa nasheki imanifestation yezvaapinza mukati. Ende pari zvino hazvisi kuda dokta, zviri kungoda kuti mbanje dzipere nekuti hazvina mumwe mushonga. Zvino mwana wangu ndaakuchikudza kuti pamusikana wako awangoona masymptoms ezviri maari. Ende problem yaanayo haidi munamato, problem yaanayo haidi advice, problem yaanayo inoda internal discipline maari nekutendeuka kukuru, asi hazvizi nyore. Saka zvandinogoedza kukuudza ndezvizvi: chirwere chepfambi chiri mumaari. Kana wafunga kuroorwa nekumurovora, uroore uchiziva kuti semaitiro aaita mukudanana ndo maitiro aachaita mumuchato, maitiro aari kuita murelationship. Ndiri kukudzokorora ndoziva kuti vanhu vazhinji muri uko munoti munhu anogona kuchinja, munhu anogona kudii. Vakachinja ndimakavaona. Inini ndakanga ndisiko, saka handitaure zvokwandisina kuswera. Inini ndiri kungoti anopfimbwa in the presence of a boyfriend achapfimbwa in the presence of the husband. And now that you have known it, it is all up to you to say, I'm not worried. I will always look aside when these things happen. Haamanikidzwe kupa vanhu phone number, haamanikidzwe kudaira phone, haamanikidzwe kukumbira mari, but zviri kuburitsa pachena zviri maari. Saka kana uchiti une mushonga wekuti sheki asanzwa achidaidzwa, kubva tora uende naye kumba. Asi kana usingazive kwachakatangira chirwere nekwachiri kuenda, dei watiza neupenyu hwako. Usazotinetsa mangwana uchiti tikunamatire pamusana pekuti ichi hachidi munamato. It's an issue of personal decision. Vanangu, ndoda kuti imimi every day pamunoita madecision murangarire chinhu ichi: manetsero azvinokuita kurega chivi, manetsero azvinokuita kurega kuba, manetsero azvinokuita kusarurama, manetsero azvinokuita kusaita mukristo kwayo, manetsero azvinokuita kurega makuhwa, manetsero azvinokuita kurega kunyepa. Ndo manetsero azvinoita munhu wese. Usafunge kuti kana wazoroora munhu iye acharerukirwa nekutendeuka kudarika Judhasi. Iye acharerukirwa nenzira yaJesu zvekuti inopamhama. Iye acharerukirwa nekufamba rodhi zvekuti izvo inenge iri very easy. I want to tell you, as much as it is difficult for you to change, kuna zvinhu zvizhinji zvawaida. Vavo wenyu makazviudza, ndoda kumhanya every day. Uri kumhanya iwe? Vavo wenyu mukatotenga netuma-trouser twacho twokumhanyisa, nema-t-shirt anomecha, nechekuisa foni panapa, nema-earphone, ndobva wazomhanya? Hauna kumhanya. Why? Shungu waive nadzo, but kumhanya chako chaiko kwakaramba kuitika. There are so many things that you wanted to do zvikaramba kuita. Ndo zvakafanana nemunhu waunodanana naye. Kune zvinhu zvizhinji zvaanenge achishuvira kutove zoramba. Saka usafunge kuti nekuti wamuroora zvichaita kuti aachieve that which willpower yaanayo yakatadza kuti azviachieve. Saka uzive kuti it's a question of willpower. And when we fail even though we really wanted to be different. Saka Mwari akuitire zvakanaka pamunoita madecision. Handina wandinovharira panze, handina wandinorambidza. Ini ndinongokuudzai kuti mapfumbiro enzira iyi ndeyekwamakoni. Mapfumbiro enzira iyi yakafambwa nevazhinji. Mapfumbiro enzira iyi nyangwe mombe nemadhongi dzaimhanyamo. Mapfumbiro enzira iyi inopfumbira dhasi veasi mabudaimo. Tinoiziva nekuti takatombofamba nawo. Saka musazoti ndichatenga tara, musazoti ndotenga chimota chekudiridza chichifamba chichidiridza, pamusana pekuti vazhinji vaida kudiridza but zvakaramba kuitika. So when there are red flags, respect them. Not marrying he who does not want to toe the line today is not sinful. Chinozonetsa kuti
ndichadhila nazvo zvikazoramba zvakadaro ozonetsa, because you knew this is who he or she was and you decided to be. Ngatinamatei. Baba vangu namuponesi musiki wedenga nepasi, rumbidzwai nekusingaperi nokuti muri Mwari. Nyasha nerugare nembiri dei zvingave zvenyu. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Vese vanonzwa uranyi, soko rakanaka murise pasi, kuti vanhu vese ngarinzweni, uyo unoda, uyo unoda, tuma soko pako monemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo unouya nasi uya, pinda pamusiwo wazarurirwa, Jesu ndiye nzira yeidiyega, uyo unoda, soko pako monemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo unoda dawiraidi, uyo unoda tiwirange iswi, uyo unoda upenyu darini, uyo unoda, tuma soko pako monemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, soko pako monemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda.